nhau ye2030 bid yachizokora moto manje muri yeZimbabwe. Samuziva kuti muruling party pane chimwe chipoka chava kutungamira chichiti aiwa Idi Mnangagwa ngaatonge beyond 2028 sezvamuziva vakomana kumasvingo nana Owen Mudan'uve. Tikuona kune vamwe vasiri kuwirirana nazvo. Sanapinda mashoko abuda chinyogwa muzora nhasi tichiona kuti patwa infighting pakati pana General Chiwenga na Chris Mutsvangwa noti subscribe ulike utina on the bell icon. Vamunoziva vakomana vana Chris Mutsvangwa munoziva kuti they want vanopada pachigaro apapa. Tinoona kuti pane mashoko anotaurwa na Chris Mutsvangwa ashamisa vanhu abuda mu The Standard newspaper. Vanonyora vachiti Chiwenga not ED's anointed successor. Vautaura mashoko kuti aiwa VP Chiwenga since mutungamiri wenyika akataura kuti is going to step down. VP Chiwenga he must not succeed Idi Mnangagwa. Anotaura mashoko achisimbira mashoko ataurwa nemutungamiri wenyika kuti aiwa kana Idi Mnangagwa akustepa down handibiki kucongress. Vanoda unopinda kucongress vonoona kuti aiwa va-eliminator VP Chiwenga. Muri yeZimbabwe nhau iyi ye2030 bid yachizokora moto manje. Takuona kuti kwasangana vanhu vari musame political party, vanhu vane maviews kana maonero vari kuenda nemadirections akasiyana. Vamwe vari kuti Idi Mnangagwa ngaastepe down sezvaanoda iye. Vamwe vari kuti aiwa Idi Mnangagwa ngaistede his term beyond 2028. Toona vamwe vari kuti aiwa ngaastepe down. Toona kuchizoita fight vakurirana chigaro kuti ndiani achazotonga after Idi Mnangagwa. Tiudzei mafungiro enyu, pindai mucomment section medu, subscribe, kulike, tiutina on the bell icon.